Panapa ndina baba wa Bebe, senior teacher, part of the administration pachikoro tiri kuitira musangano wedu 3 days conference wewadzano Cowdrey Park Primary School. Makadi baba Bebe? Tiri nani zvedu. Muri kunzwawo sei musangano uchiitwawo pachikoro penyu? Aiwa, tiri kutofara zvikurusa kuti takwanisa kupa vanhu vezvapupu Church of Christ mukana wekuti vange vachiparidzira vhangeri munharaunda nemuzvingo weCowdrey Park Primary School. So tiri kufara zvikurusa kuti at least tatogonawo kubatsiridza kufambisa kweshoko raMwari. Amen. Zvakanakiriwo sechikoro kuti chechi yakaita saChrist Apostolic Church iwe ibatire basa rayo pachikoro chenyu? Zvakanakira kuti izvo as a school tinoshanda necommunity, tine inonzi community engagement. Saka zvinobatsira zvikurusa kuti vana vakure vachiziva kuti chikoro chine ukama, chinofanira kuita ukama hwakanaka necommunity. Community inosanganisira church, uyezve titori nevabereki nevana vanonamata church ino iyi, vanodzidza ipapapa nevanogara vachidzidzisa vana pano pachikoro pana. Saka iyi itori gesture yakatonaka chose iwe kuti tivatendere kuti vanamatire pana. Okay. Maonero yenyu, mabatiro amasvikawo pakereke rezvapu zvaJesu kubva musi Friday wavakanga vari pano kusvika izvezvi, ungatiwo pamusoro pechechi? Aiwa, ndingati hangu ichechi yakarongeka. Tatarisa maitiro avo kozise pachikoro taitoonetsekana kuti zvino matoilets achadini nezvimwe furniture zvinhu zvakangodaro daro, asi tafara nenzira yavashanda nayo panapo. Hapana kana wani chavakanganisa. Matoilets ari smart, ndatombonopinda imomo. Matoilets ari smart, everything is in order, furniture, everything. So we are just happy. Uyezve ine hangu ndanakirwa zvikurusa kunamata navo patime yandapinda panapa. Ndanakirwa kunamata kwacho, kuimbira kwacho. Aiwa, vanhu vane unhu chaizvo. Totenda baba. So message yenyu kunyika uri kutiwo kudi? My message to the world is shoko ngarifambe kunyika. Chechi yezvapupu ichechi yakafananawo nedzimwe chechi, tinogona kungozosiyana apo neapo, but we worship one God. It's a church with the normal practices, religious practices expected of the church. Saka vanoshuvira avo kuijoina vachinamata ngavanamate, ngavajoine vakasununguka. Ichechi inobatsira, ichechi inoimbira zvino, inoparidza vhangeri sezvariri mubhaibheri raMwari. Saka ndinototi hangu ichechi yakanaka, vanoda kujoina ngavajoine avo vakasununguka. Tinotenda baba, muwane nguva yakanaka. Tinotenda hangu.